ndiri mama vaAneso wandakagara nayo anonzi Aneso Nyamukuta ane 10 years. Aneso anorwara nechirwere chekensa inonzi Hodgkin's lymphoma iri pastage 2. So problem yataita ndekuti Aneso anofana kuitwa radiotherapy pari kudiwa mari nenge 4,200 US ndiyo yandisina. Kensa ina Aneso Hodgkin's lymphoma inowanika muma lymph nodes. Yakatanga iri ku left side kwake akazvimba, ndo kwanga kwakazvimba ku left, then ndobva abuda ma lymph nodes mamwe madiki pa side. Abuda ma lymph nodes kudaro aisarwadziwa ne anything, everything was okay, achitamba achita zvese zviri normal, even kuchikoro achienda. Then akazongoti last year muna September ndobva atanga kukwira temperature, achipisa mwiri zvekutoti mama days anga asingaendi kuchikoro. Tikazoenda naye kuclinic vakati tiende naye kuParenyatwa, kwaakasvika akaitwa matest akaratidza kuti iye ane cancer. Cancer yacho iri pastage 2. Akabva aitwa chemotherapy yaakatanga November akapedza April, month end yaApril ndoko akapedza. So cancer iyi inomukanganisa Aneso, especially kana ari ma-school days, because anomborovha kuchikoro for a very long time, anenge ari pamba, especially madays aitwa chemotherapy. Aita kurutsa, achineta, achipera simba, omborovha kuchikoro gara pamba. Saka pakaitwa end of treatment scan yake yakaitwa muna May, yakaratidza kuti ma lymph nodes ake akadzika, but akadzika ne less than 50%. Saka ari kuda kuti aitwe radiotherapy kuti vabva vamapedza ese. Aneso anototamba nevamwe zvekutodaro, mutomuona achikika bhora, anotomhanya-mhanyawo semaitiro anongoita vamwe vana vari normal, zvekuti vanhu vakawanda vasingaziva vatozvinzwisisi kuti ane cancer. Kana ininiwo ndaifunga kuti cancer, munhu wecancer anongogara akarara achirwara achiita sei, but ndatodzidza zvakawanda kuti munhu anogona kutonga ari fit asi achitorwara necondition yaainayo. Saka dzimwe nguva tisatarisire pasi, especially vana vakarana matemperatures, vanhu vanenge vachingokudza kuti maybe adaita flu, maybe adaita chakati. Aneso paakazvimba pahuro pake papo papasina kutombozvimba stereki. Saka vamwe vaitonditi rutsinga, zvinopera, ita so. So kazhinji kacho nina advise vamwe maparents kuti mukaona mwana necondition yanayo, zviri nani kuenda kuchipatara, udzwe kuti hapana chiripo, pane kuchengeta mwana mumba, nekuti sekensa inofamba nemwiri, ukainonokera inozoenda nzvimbo dzakasiyana-siyana, ende yakadaro inenge yakunetsa kutreat. Aneso iye anoti anoda kuzove chiremba, hanzi ndoda kuita doctor, especially now that he's always in and out of hospital. Anogara achinditi mama nenondoda kuzobatsirawo vamwe vanenge vachirwara semarwarira andinoita, ndoda kuita doctor. Inini ndachidawo kukumbirawo vanhu vachaona video kuti ndibatsireiwo chero pamunapo. The little that we have, it will go a long way kubatsirawo mwana wangu. Chero yamunenge maburitsa inogona kutibatsirawo. Madoctors vari kuti izvo tikutomunonokera. Yanga ichifanira kunge yakaitwa 6 weeks after chemotherapy, of which chemotherapy yacho akaipedza month end yaApril. Saka as it is takatononoka. Iri kutodiwa as soon as yesterday kuti ive effective, at least ma lymph nodes akasara agone kuparadzwa neradiotherapy. Saka vari kuti tikatora time, machances ekuti inogona kudzoka ari very high. Inini ndingati ndinongowana simba paprayer, ndiko kwandinopedzera shungu dzangu, ndikateerera music yangu yechechi and pray.
I just believe kuti Mwari vachandiitira miracle. Yeah, it's zvinostressa a lot. Ndakatomboita time yekuti ndaitorwara zvekudaro, ndine problem yema-ulcers. Aitondinetsa madays akabatwa cancer yacho, but then I realized kuti ini ndikarwara yanozochengetwa nani, saka I just have to be strong for him. Ndorarama nekutengesa, ndinoorder zvinhu ndotengesa online, hembe dzevana nedzevanhu vakuru. Baba wake ndidriver, private driver, anodriver someone. So mari dzacho dziri kuramba kusangana. Mazuva ano hakuna business, zvekutoti kuraisa 4,000 kuri kunetsa.